Hi, and welcome back to Shuguro TV. And now I'm elated, I'm happy. Why? Because there's one of our videos that had 15 views, Baba. Thank you so much, Warner. 15 people who took time out of their schedules to watch my video. I'm so happy. Plus, one more subscriber. This is just priceless. I'm so happy. So, and I have wifey behind the camera as usual. Wifey, say hi to the people. Hello. Right, don't forget to subscribe to our channel and continue to view, share, like, mwesoma comments in the comment section. Ndakupinda munyaya ya nasi. Yakati rebei, yakanzi. Kumberengwa kune vamwe mbuya vakashayika vaita zvokurapa vana nekuchika madzimai kuti aite pamuviri. Mbuya pavakashayika panamupa pakauya vanhu vakawanda kunyanya vanhu vaibatsirwa nambuya ava. Vanhu vakabva kunzvimbo dziri kure vakawanda, Zimbabwe, kunzvimbo dziri Zimbabwe ava vainge vakagadzira vaive nembiri yekubatsira vana zvese nevakadzi vasingaite mimba. Kubatsira vaibatsira havo vaibatsira havo zvemashuwa. Vanhu vari panhamo pakatanga kurwara vana 5. 2 vakafira panhamo ipapo. Vana vakarwara nevakafa vese vari pasi pe 3 years. Iyi nhamba ndiye vana vaive panhamo chete. Kune 9 vaive vasiri panhamo apa. Inzwaika Zimbabwe. Vana vese vaifa kana kurwara, vana vakaita zvokuchikwa kana kumborapwa nemufi. Namba yese vana vakafa 11. Havana kufa havo zuva rimwe chete. Vanhu vakazozviona kuti zvinhu izvi zviri kuitika kune vanhu vakambobatsirwa nemufi chete. Munhu akazodedza mubatsiri, munhu akambobatsirwa nemufi. Mwana wake anga achiri mupenyu, asi akatya kuti zvinogona kuzosvikawo kumwana wake. Mubatsiri akatobva kuHarare kuenda Mberengwa. Chokwadi chakaburitswa mubatsiri ndechekuti mbuya vanova mufi vaibatsira ava pavakaziva kuti vakuda kufa, vakazama kupa mwanasikana wavo masimba. Pazvaiitika izvi, mwanasikana ndiye akazokanganisa mhiko. Zimbabwe zvinonzi mbuya vakaudza mwanasikana wavo kuti mazuva anga asikwedera, panze pamoto ndo pandochengetera padota apo, ndo pane zvinhu zvangu. Pasi pedota iroro pane gate rakachererwa pasi randinoshanda naro. Mwana wese anobatsirwa pano anopfuura nepadota, chero akaenda kure kupi anofanira kuzouya opfuura nepadota. Mhuri yeZimbabwe, mwanasikana akaudzwa kuti anofanira kuchengeta dota kumba kwake. Akanzi anofanira kuita 6 days achitora dota ranenge abikisa achiisa musaga mumba make. Kana pakwana 6 days otora dota riya oenda naro padota ramai vake rine gate pasi, osanganisa dota rese, otora dota ipapo oenda naro kumba kwake. Akanzi kana adaro anenge atotora masimba ekubatsira vana. Mwanasikana akaita saizvozvo, achigara kumba kwake, akaisa saga remadota mumba kusvika murume azobvunza kuti dota nderei. Mukadzi akavhara nyaya. Mukadzi anova mwanasikana uyu nemurume wake vane bhaketi riri mumba ravanoitira weti manheru. Murume akazoona weti yavanoita ichidirwa musaga riye remadota. Paakazviona ranga razuva rechi4, madota achiiswa mumba. Apa ndipo pakapotseka mhiko yese. Murume akatora saga remadota akaenda naro kwemubatsiri. Ndonyaya yatinayo. Don't forget to subscribe. Kwakakosha. Anyways, let me continue nyaya yacho. So, murume akatora saga remadota ndokuenda naro kune mumwe mubatsiri wemunzvimbo iyi. Asi akatanga aenda naro kumba kwavo, ndokwakapiwa idea yekuenda kumubatsiri. Kwemubatsiri kwakaendwa, hapana chaakaonekwa. Mubatsiri akaona hutsi akangoti hapana zviripo pasaga iri, asi risiyei pano. Saga rasiyiwa kwemubatsiri, mukadzi kumba akasara achitsvaga saga akarishaya. Akabva atora rimwe saga rekuisa madota. Pa6 days dzaakapiwa achiisa dota mumba paive pasara 2 days. Asi apa anga akufanira kutangidza patsva sezvo saga rainge rave ne4 days ranga raenda. Iye haana kutangidza
aangotora 2 days dzanga dzasara achibva aenda kumba kwamai vake neSagaria ndokudira madota amai vake. Uku ndiko kwakava kukanganisika kwemhiko. Madota akadirwa akaita 2 days chete kwete 6. Zvandiri kutaura izvi zvakataurwa nemubatsiri. Mwanasikana womufi achipedza izvi akatora dota akaenda naro achizviti akutobatsira. Akatobatsira umwe mwana asi mwana iye haana kupedza 3 days achibva afa. Zvandiri kutaura izvi zvakaitika mbuya vaibatsira vasati vafa, asi havana kuzoita mazuva avo vachibva vafa. Pakafa mwana akabatsirwa nemwanasikana wavo hapana kutora mazuva akawanda mbuya vaibatsira vachibva vafawo. Pavakafa havana kunge vaziva kuti mwanasikana wavo akanganisa mhiko pakudira dota re2 days. Kufa kwavo ndiko kwakabva kwabuditsa pachena pane zviripo zvakanga zvakanganiswa. Gate nemufi rakakanganiswa pakadirwa dota nemwanasikana mbuya vachifa, zvinhu zvese zvakabva zvadhakwa. Pavakafa ndipo pakatanga kurwara nekufa vana vane 3 years zvichidzika. Tsananguro idzi dzakataurwa nemubatsiri. Apedza kupa tsananguro akazoti zvakaitika kuti vanhu vabatsirwe akasiya ataura kuti uyu mwana womufi zvokubatsira hazvigoni, amai vake ndovaibatsira. Kubva zuva rabva mubatsiri pamusha hapana mwana ati afa kana kurwara. Izvi zvane 12 days zvaitika. So pardon my reading, but that's the story that we had today. Mnongoza kuverenga shona but that's the story. So generally, in summary, zvikunzi pana ambuya vaitobatsira zvokunyatso kubatsira and then vakufa. So probably not vaitobatsira vanenge vaitoziva kuti ndauda kufa ndobva vasiyira mwana wavo mhiko dzavo dzekuti vagone kurapa. Mwana wacho ndobva azokanganisa mhiko dzedze because aifanira kuzviita secret murume wake asingazvizivi. Zvakazokonzeresa kuti mbuya vaibatsira pavakafa vana vaibatsirwa nambe vamwe vacho vakabva vatanga kutofawo neuwandu hwavo. Ikuita kunge fiction but inyaya dzikutoitika muno muZimbabwe. I think right now I have to engage my person behind the camera. What do you think, babe? Yeah, we want to say inochikisa. Inochikisa pa gaya kuti vana kavana ndovanonyanya kurwara inoda kubatsirwa ende sometimes kana mwana arwara akatotaya zvese kuti tingoona kuti mwana abatsirika. Apa tisingazivi kuti vanhu kwatiri kumwe wacho kwatinozoenda kune kuti une mhiko dzakasimba dzinenge dzakabatwa ikoko. Because anzi type yevana vakazofa pakafa mbuya vetu. Pane vakaita ambuya vaita zvokuuchika. Vakaita zvokuuchikwa vakafa. Nevana vangu vasinombouchikwa vakangoya vachizobatsirwa. That's a very sad premonition yakasangana nevana ava, and it's been 12 days nyaya yatoitika muno muZimbabwe. Kubatsira kwaita mbuya yose kuona kwako kwakuri straight here? No, I don't think so. Kwakuri What was the reason for Gate vaigara pasi? Exactly. Plus sei vaita mhiko dzavo nemwana wavo dzisingafanira kuzivikanwa nemurume, sei zvine twumhiko mukati uye sei zvine kuzofiwa mukati. Zvakazofumukirei just because you want someone. Exactly. Apa zvine weti mukati. So that's the story that we had for you today. Pindai comment section mutiudze kuti munoona sei panyaya yacho, and please don't forget to subscribe. Thank you.